Yeah. Hello. Aiwa. Just a minute. Page. Good morning, everyone. We are in, what is the name of this place? Olivine. Olivine. Yes. Oh, okay. This is live directly from South Africa. Olivine is part of Pretoria, and it's Yes. in Pretoria. I would like to say good morning to everyone, wherever you are. Might be in Zimbabwe, South Africa here, Canada, Namibia, USA, Malawi. We are in Olivine. Yes. Yes, as I mentioned to you earlier, that there is a family that lost their beloved one. They started calling me around past 2 a.m. They are still they are actually position yekuti havasati vanaso accepta zvaitika. Saka, as we always say, that we are saved to serve. When community yedu painotidana yoti mukoma more boys ndawirwa nedambudziko, tinomhanya kana chero muri makombeze kuchitonhora tinobva tangomuka kuti tibatsire. Saka ndine hanzvadzi yangu panapa vakandijoina vandifonera, ndimatanga kundifonera. Oh, all right. Yeah, life mukangotaura mashoko ashayika ndiani wenyu hanzvadzi? Iyi hanzvadzi yangu yandosiyira kumashure last born medu. Oh, okay. Sorry, I forget to inform you that you are live on the diaries, okay, and you are also shared to Great Hope Funeral Plan. I know Kuti, you are still not in a very good position, yes, to talk now, but just give us a brief. Hanzvadzi yenyu yakashayika rini? All right. Ini ndonzi Karen. Yes, hanzvadzi yangu yashayika anonzi Kelvin kana kuti aishizwa chinzi DJ Kela. Yes. DJ Kela munhu wekuti aizikanwa nevanhu vazhinji. Akaita accident Saturday. Oh. Between 12 midnight Saturday to Sunday ndopa akaita accident. Hapana akatizivisa. Tazota find out ega kuti ndo zvaita zvaitika. Motikari yake is beyond repair. Accident yakaitikira kupi? Yakaitikira pana Main Street na Lone Hill. Okay. Ku Joburg, around the Randburg 4 ways. Yeah, I know the area. Saka masozviziva sena, makazozviziva rini? Zvakaitika pakabuda akatiswera tina pano around. Oh, akaita accident akatomboita zvinhu zvirini akatombo. No, takaswera tina panapa pamba weekend. Yes. Vangoti around 2:05 ndikubuda ndikudzoka. Atori nevhesi mva abuda ndobva aenda. So we thought kuti munhu achete achadzoka. After that tikatorara Saturday, tikatorara kweSunday. Zuva rodoka reSunday mama vakati no, mwana akadai aita adzoka. Ndikaifonera mafriends ake akafonerwa vaingotaurawo zvakawanda. Hapana aisiya. Hapana, vaitaura kupa wakapedzisira kumuona. Yes. Kusaivha kukasino zvikazodidini wati. Then Monday makuseni, my mom said Monday nezuro marimwe zuro. Yes. Yes. Vakati ndikainotsvake mwana. Vakatanga kupotera mapolice stations ese. Until vapedzisira vakuDouglas police station. Yes. Ndokwakaripoterwa accident yacho ikoko. Saka mapurisa akavasevha ndobva vazongaudzwa kuti endai kutraffic police kuJoburg. Ndokune information yese ikoko. Pavakasvika ikoko, my mama havana kupinda mukati, kwakapinda uncle vangu. Oh, okay. Saka mama vari kupi izvozvo? Vakarara. All right. She's not in a good position. No, I understand. Sekuru ndo vakatozoona kuti mota yake ndozvairi. Mukomana hakuchina. Havana kuda kuti breaker news manheru iyayo eMonday. Vakatodzoka vakatodropa mama vakatovasiya, mama vakatorara. Then the morning Tuesday, sekuru 6 o'clock wangu apana. Vakati ndozvaitika akusisina. Akaisira tsaona pakati ndokutotanga kumhanya. Saka munongoziva rufo haruye munhu wakagadzirira ende atisati azvitambira kuti ndozviripo.
asi anga ane makore mangana hanzvadzi? 28 years. Oh, you are still very young. Nemukadzi wake mudiki, mwana mudiki, muchazomuona. Mukadzi wacho akunga ane makore mangani? 20 years. 20. Eish. Nababy ane 6 months. 6 months? Yes. Sure. Nababy ane 6 months. Yangaitore small couple yekutoti tikutohendla muroora. How is the wife mudzimai ari kuresponda sei asinzwa? Asati azvitambira. Sure, she was very young. Wait, 20 years old wachirikadzi. Undosiwa nemwana ane 6 months. Asati azvitambira. Ndakanoidentifiya body nezuro kumochari kuti Pabvibro paforensics. Yes, paforensic. Yes. Kuna hospital street. Yes. Ndakanoti ndiye hanzvadzi yangu. Sure. I know hanzvadzi tinongonamata kuti dai Mwari akusimbisai, and I know as a family we are in a very difficult and painful position at the moment. We'll discuss and see how best we can work together. And mandifonera zveshowa ndandakarara handitambire macourse even, but in the drive so far, I think from here to where I stay it's about 60 km. Tauya kuti tikurukure tione kuti tibatsiranei. When the duty calls us, we are part of our community. You know, we have to love one another. We have to support each other. We are living in diaspora. You are my sister. Muri hanzvadzi yangu. And tinofanira kungobatana semaZimbabweans munamo nematambudziko. So anyway, let's just off. So viewers, ndina asisi vangu panapa shamboita ka small meeting, and then I think kuri kunzi zvafamba zvakanaka. Body paichaenda kuZimbabwe tichaito, I think since he said he was a well-known guy, we have to do a big service kuti mashamwari achona aitasi aone, and we will do a live coverage. But thank you very much, our viewers.